Ndechipire iko corruption munyika yedu takatarisana nekugoverwa kunoitwa ivhu ratinowana muminda pekugara. Saka tiri kuti zvakadaro kunogona kunge kuine corruption yatisina kuziva kuti icorruption. Ndaimbotaura ndichiti pamwe pacho zvatinoita kunogona kunge kuri kuchijairira zvobva zvaita kunge ndo zviri pamutemo. Saka tauya kuti tizivisane kuti mubumbiro redu remutemo chatinenge chiti corruption chii, chii chatiri kutarisa panogowa ivhu, ndianiko anopa ivhu zviri pamutemo. Tinovaziva, asi pamwe pacho panosangana nekudimbudzirwa kuri kuitwa mukugowa kweivhu. Ndo zvatauya kuzoonesana tiri pamwe chete, madzishe edu aripo, DDC aripo, kanzuru iripo, masabhuku aripo, nesu tese tiripo, toziva zvinodiwa zviri pamutemo, mafambiro akanaka, gwara rakanaka, tigadzirise mapirwe anoita ivhu kuitira kuti tisawane mabopoto munharaunda dzedu, tisawane zvevanhu vazhinji zvinoenda kumunhu umwe chete. Kune haiti zvevanhu zvinopedzisira zvazvechi zvemunhu. Ndoda kutenda chekutanga hangu, kungoita sekutenda asi ndoda kuzoita sekurudziro. Ndoda kutenda vezaki nezvavaita nhasi, asi ndoda kuzvikurudzira kuti dai zvaibvira vawedzere mawenesi avaita nhasi, nekuda kwekuti isu tichishanda matinoshanda umu tine dambudziko chaizvo iroro reminda. Dambudziko redu parinoita ndepekuti dzimwe dzenguva sesu tinenge tiri mapolitician tinogona kusvika pakutyisidzira kana vanga vesabhuku, ndovatyisidzira, ndovatorera munda wavo. Zvinoitika izvozviye, asi mukapota muchiita awenesi yamaita zvinobatsira kuti tizive patiri kubva nekwatiri kuenda, nekuti zvinhu izvozvo chokwadi ndo zviri kuti zvitidzorere kumashure pakushanda kwedu kwatee tichiita. Maybe chandingaita sechikumbiro, ndiri kutonyanya kuda kuramba nchiti chikumbiro, kuti hameno through DDC tikawana kuti paite maawenesi mamwe ari organized ari more especially mumawadzi medu, I think zvotibatsira. Nokuti tosangana naizvo kuti sabhuku dzimwe dzenguva tichitaura vanofunga kuti ndiri kuvarwisa, asi ndee nichitaura zvabva zviri pamutemo sekutaura kwazviri kuitwa. Iniwo sabhuku vakandirambira pamwe pacho ndaakufunga kuti sabhuku zvavari kutaura vane zvavari kuda kuita kuseri kwangu, asi chokwadi ndechekuti minda yaamishoma sezvatayo iri kundidzimba kana kuti yataurika asi isati yanyatsokujeka. Ndeyekuti tanzwa kuti isisu Chimurenga pachakarwirwa chakarwira kuti vanhu vawane ivhu, asi tiri kuona kuti ivhu iri nevashoma vanaro. Zvinova zvavakukonzeresa kuti uori huri kutaurwa neveanticorruption hurambe huchienderera mberi. Vanhu vomunoona vachigara pese pese vachipiwa nemasabhuku inyaya yekuti vari kushayiwa nzvimbo yokuti vapiwe yekugara zvakanaka. Saka handizivi kuti seministry yelands vangaita sei kuti nyaya iyoyo igadziriswewo zvine udzamu, sezvakangoitika muna 2000 vanhu vakapinda muminda pakazogadziriswa kuti vanhu ivo vagare zvine udzamu kana kuti zvine mvumo. Izvo tiri kuona zviri kuramba zvichiitika, but hapana kana remedy iri kunyatsa kuitwa. Tiri kuwana dzidziso zuva nezuva, asi dzidziso iyi tinowana tiri kuona kuti haina chainoshanda, nokuti vanhu vaive vari kuramba vachingoita zvavanga vachiita nokuda kwokuti vari kushayiwa pokugara. Saka tichikumbire chetesa kuministri, mapurazi akakura sematauriro avaita, handiti Chimurenga pachakahurwirwa chakarwirwa munhu wese. Mapurazi ivo kana zvichibvira ngavarambe vachiaplya kuti akakurisa asingashandiswa vacho adimurwe achipiwa vanhu vari kushayiwa pokugara. Nokuti kuti toramba tanga kutarisana nezvinhu zvisingaiti, ngatitaure tichinangana nezvinhu chaizvo zvinoita. Ndofunga ndo shoko rangu randanga ndichida kutaura chete. Tinofara tichiona kubatikana nekuva konsendi kwamuinako kubvunza mubvunzo nekukurukura kwatiri kuita. Zvese izvi zviri kuita kuti tivake nyika yedu. Regai ndipindure mubvunzo wabvunzwa kuti tiri sefi sei kana ndamhangara kuZimbabwe Anti-Corruption Commission, nekuti uri kusara uchigara zvakare naNext Door nemukuru ataurwa ari kupara mhosva iwe usiri mukuru. SeZimbabwe Anti-Corruption Commission tinokuvimbisai kuti kana mamhangara kwatiri isusu tiri kutora
ripoti yenyu si anonymous. Hatisi kuzoshambadza kuti tawana ripoti kubva kuna nhingi zviri kunzi mudzviti makatora 7 hectares mukapa mainini venyu kana munin'ina wenyu. Isu chatiri kuda kubva kwamuri information chete yatinowana kubudikidza nenhamba dzandichakupai kana kuti maofisi edu amuchashanyira ari munomubhindura. Zvichida zvakanga zvisina kujeka kuvanhu vese vari pano kuti muzive kuti muno mubhindura tine hofisi yeprovinzi yeZimbabwe Anti-Corruption Commission. Mudzviti munoiziva kwairi? Chokwadi nevashandi vaine vese. Ndipururudzireiwo vedu yadikani, ngatipururudzei. Hanzi nevashandi vayo vese vanozikanwa namudzviti, muno tine ofisi yeZimbabwe Anti-Corruption Commission. Vanhingi vamadzvimbo navanhingi vave nevana varikuda kupiwa minda. Rinobva raendwa naro kuvillage assembly. Tataura kuti communal land, kuti communal ndezvemunhu wese. Hazvirevi kuti mumwe munhu anouya vamwe vanhu vasingazvide kana kuti vasingazvizive. Saka kana vanhu vachinge vaungana village assembly dare remusha wese revanhu vanenge vari over 18 vanobva vaudza kuti tina vamadzvimbo vave nevana 5 vakuda kuti vachiita sei vachipiwa minda yavo. Ndisati ndaendera mberi, tinogina kuita zvakare munhu anenge abva kune dzimwe nzvimbo. Masabhuku munombosangana nazvo? Ouya achiti ini ndabva kwandabva asi ndava kushandira munomubhindura ndachikumbirawo pekugara. Process yachona imwe chete. Munhu iyeye anoenda zvakare kuna vidhiko kuna ndiani sabhuku woenda kuvhidhiko woenda kuvillage assembly. Then kana vachinge vabva ipapo pavillage assembly vagari vese sezvatakaita panapa vakuchiudzwa manje kuti patikuda kuvaisa ndeapapo nepapapo nepapapo. Pada pakugara panoita vanhu ipapo vamwe vanogona kuti aiwa inzira yedu yechi yemombe dzichienda kudipa papa nemafuro apa iwetland matoro apaiti kuti sei zviitike. Asi kana zvabvumiranwa zvobva zvanzi oraiti zvakanaka. Anochaya ward assembly ndiani masabhu? Ndiani? Ward assembly inochaiwa na village head. Kanzilari chaicha. Kana ward assembly yaya ichinge yapera, imimi semasabhuku tinoenda kuvillage kustage inotera ndeyachi? Wadko, Ward Development Committee. And it, Ward Development Committee inochaiwa nani? Na Ward Council vamakasarudza. Munenge mava vangani? Same Ward 10. But 13 mune masabhuku mangani 10? Ndizvo handika? Kangoshiyana-siyana, kungori 10 imwe nani pamunhu. All right. Ndotaura kuti mune 10. Saka kwamunenge muri 10 ikokoko, makuinda kuward development committee inochaiwa na ward council. Makuchiti nini kuvillage kwangu ndine vana 10. Kuvillage kwasabhuku kwakati kune vana vakati. Zvobva zvabvumidzana kuti vese mabvumirana here. Nekuti pada imimi pane muganhu handiti. Pane muganhu kudaro. Panabva kumhiriko here? Sekunonzwa matonongorewo. Saka ndikukuonai. Muripo handiti. Makasvika pakubvumirana kuti nzvimbo yatiibata. Nekuda kwezvikonzero handiti. Asi kana mukazoona kwanzi kwakugara mumwe munhu asingafani kugara ipapo hamuzvibvumi handiti. Nyangwe asiri muvillage imomo. Ndobasa revillage reward development committee rakuona kuti zvamuri kudaira imimi hazvisi kuafekta chii vamwe vasabhuku here. Handiti. Tabva ipapo mabvumirana. Handisi tora zvokuramba tingoasuma kuti muri kuita sei? Muri kubvumirana kwakufamba kwamuri kuita. Makuchitora manje ward development committee yaya maminutes achona makuya nawo kukanzuro nakanzela vamakaita sei? Vamakasarudza nemaminutes emasabhuku ese kuti isusu tabvumirana kuti ndopatoda kuti vana vedu vaende apa kana kuti muenzi auya aende pakati nepakati.